Right, mastreets social media sekuzwa kwenyu azukuru kuti Mary Mubaiwa handiti uye akanga achizikanwa nekunzi Mary Mubaiwa Chiwenga ex-wife yaGeneral asi kunzwa zvakanaka azukuru also ane nyaya yake iri kumatare edzimhosva ichiri kubatwa nezvayo and time and again anofanira kuti ange ari anoenda kukoti kunovazivisa kuti aripo handiti so sekudaro pane mufananidzo achiratidza kuti akanga achitambudzika zvakare semunhu ari kurwara achienda kumatare edzimhosva kunovaratidza kuti achiripo handiti so chiteerera kana uri kunyawani usati wasubscribe paSaint TV kana uchiripo kuti udi usubscribe turn on your notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified chiti zvikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint zvino muzukuru wangu Mary handimuruziva kuti ari mutsikwende dzaari nyaya ichiri kuferefetwa iya yakamboitika gore riya iri pakati pake na VP handiti na General so mapepa nhau ndo zviri apa wazukuru ndigone kuverenga zviverengere mega ndo zvakanyorwapo chinova chinhu chinorwadza chinoshungurudza vasukuru kunzi kuri kutonzi General vanenge vakutoda ameno ndizviri apo mogona unoverenga nyaya iyi handidi kunyanyotaurira vakuru kwete kuti ndinotya aniko Zimbabwe yakangosununguka kana zvango tangokuradzai mapepa tinyarare dipa amen. Comment section iripo wazukuru makasununguka unyora zvamunoda imunotenderwa unyora zvamunoda kuti munofunge nenyaya yaMary Mubaiwa nemashoko ari kutaurwa pamusoro paGeneral Chiwenga and VP vedu ndo nyaya yacho wazukuru. Comment section iripo. From Mango, I am the only Zimbabwean uncle. Much love.